mukomana anosengezo Tshabangu aizodzoka kumaindi dzake kana mambodzana panapa pane nhau dzakabuda tiona sengezo Tshabangu aifambisa mafuzuzu kuti afane kuwana job wa Scala achiti aiwa ari kuda private meeting but pasina a date kaona Scala achidismisa mashoko iwawo toda muzora nhasi aiwa aizodzoka pamaindi dzake achiona kuti nhema dzavo dzamada kucreata dzabatwa pane mashoko abuda aitaura muzora nhasi sanapinda mashoko iwaya ndoti bo subscribe or like or on the bell icon tipinda paendo pake Tshabangu anyora achiti when I negotiated his release from prison, I thought he would change his character and act like a mature politician. But now he's becoming too big-headed, so I will leave him to play his ball. But I know he is bound to fail. Job Scala has totally betrayed me, but politics will humble him. Anoposta picture amuri kuona vakagara vari vese apo. Andara mashoko ekuti aiwa this Job wa Scala akati betrayer aminotaka betrayer pape but chongozongoti mafuzudzi ake nhema yekuti ndiye akanomubuditsa muusungwa but noziva kuti aiwa nguva yake yekubuditsa yanga yakwana since the regime yanga yakupressurizwa nevakomana veUnited Nations. Asi panapa tinoona kuti sengezo Tshabangu anoyachanda mashoko achiti ndini ndakapusha kuti aiwa Job wa Scala abude muusungwa. Kutudzai mafungiro enyu muri kudi pamusoro pemashoko anoyachitwa pana vana sengezo Tshabangu anova mafuzudzi anoita kuti aiwa tione kuti munyika yeZimbabwe amuna freedom kune vanhu vari opposition. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu musangano subscribe or like on the bell icon.